muri Zimbabwe pachipamwe pano pa Sly Media TV mugariro kuti isusu tirive kufambira nyaya dzemakuwa, tirive kufambira nyaya tichidzivhundunyura, tichigugula, tichida kuona kuti zvinhu zvinenge zvichitaurwa mumasenda ane pasocial media zvakamira sei. Tadzoka kwana Super Michaela tiri mumusha weMufakosi kuti tizowana update yekuti tinzwe kuti iye Bison akazobatwa here. Pafuneral iyoyi inosanganisa mhuri mbiri, yekwana Bison nemhuri yekwana Super Michaela iyo yakashayikirwa nemwanakomana wavo mushure mekunge atemwa naBison nedombo achibva afira ipapo pamuna Lighton Road pa opposite Lighton pa opposite Lion Match company. Ashaya kudaro mhuri mbiri idzi dzakave nekushushikana kuti zvambofamba sei nekuti vanhu ava ishamwari neshamwari. Asi paushamwari neushamwari papo pakana ngozi yaparwa yatoparwa inofanira kunge ichiripwa. Toda kuti tiite hurukuru nasekuru vanove sekuru vaSuper Michaela vatipe update yekuti mhuri mbiri dziri kutaurirana kuti kudii kuti mweya waSuper Michaela uzorore mushure mekunge paitika bongozozo irori rakazoita kuti Super Michaela ange achizoparara atemwa nedombo. Uye zvekare pane vanonzi Bakata vakaswera vari vese naBison pamwechete naSuper Michaela vachirodha malifti ekuuya kuMufakosi. Toda kuti titaure naye nekuti ndiye munhu akanga aripo atipe account yekuti zvakamira sei muswere wese wezuva razoshaya Super Michaela. Regai zvinezvi tiwane mukana wekutanga kukurukura naBakata tinzwe kuti zvakamira sei uye nyaya yendeoyi yakambotanga sei, vairwira chii, imari yavaifanira kunge vachigovana. Tozopesana nasekuru vachititaurira nenyaya yekuti kuripisana kwakamira sei pakati pemhuri yakwazvarwa Bison pamwechete nemhuri yokwana Super Michaela. Mike Banda ndo zita rake rekubereka. Regai titaure naBakata kana kuti Bakata ndo zita ravanonyanya kuzivikanwa naro muno muMufakosi. Mazvita Bakata, zita renyu rakazara rinonzani? Gift Paulos. Sekuziva kwamuri kuita tiri kufambira nyaya yekushaya kwa Super Michaela uyo akatemwa nedombo naBison vachirwira mari sekunzwa kwatinoita, vamwe vanoti 50 cents, vamwe voti $, tiri kunzwa zvakasiyana siyana. Asi iye zvinezvi tawana mukana wekuti titaure naBakata vakanga varipo zvichiitika kuti tinzwe kuti zuva iri rakatanga sei kuti tizosvika kumanheru panguva yakaparara Super Michaela. Mukoma nematambudziko aSuper Michaela ndimi akanga maswera mese, zvinorwadza sei kuti wamuka muchishanda pamwechete maswera mese wozosvika manheru muwako hapasina asina kurwara? Zvinorwadza baba, handidi ngatichidzokerai zvakaitika musi uyu, musi wazoshaya Super Michaela. Zuva ranga manga maswera sei muri pamwechete naBison sekunzwa kwatiri kuita? Taswera tiri inini Bison naMike naJumbo tinotendana tanaka tichidedzera makombi. Pakudedzera makombi Mike akazi ane nzara, ane nzara besera akati ndanga akabata mari bekuti anga akachirapa pauyu mari ndakazobisa $, ndichipa Mike paino ndenga sadza rake nematemba akasangana nemapeji auya nesadza rere akadedza Bison akaita kavigino sewaita mapurezi apa tikakudya sadza rere naJumbo. Achidya sadza rere naJumbo Bison pakatanga kuuya patinga kusvika uyu Zinyadzi chitukira amai vake aitukani baba achituka Mike ukadya sadza wege inini sadza kumba kwangu ndabika sadza nemukadzi wangu ndikadya newe iwe wada kudya wega ndikazana wega ndambodya ndega sadza ndadya naJumbo ndibata muwani fera muwari kudya nemuwani sadza iwe watiwatase omachimboto wakaguta abati akatobhomba nobva Mike mbama yeBison putsi ndinombata kuisanweka munhu inyaya sadza yekuita munhu panonodzipa achidzipa iwewo manje andidzipa pepa avandidzipa kuti zvize panobatwa naTanaka kuti ayo kuti zvinokwazi kudzipire munhu achopedza naTanaka pepa ndopana vanhu vatona Jumbo ndipe mari pamari wakabata ati mari $20 zaunayo uya $2 Bison iwe chindipa $9 yangu zvapanogona mati 5 Tanaka kasinere pamari yopo 6 wangatiri vanatora $9 450 yangu naMike vanoti Mike ane mhepo vanodza kundidzipira pakukura sadza chakuti mhanya kuti tende pepa anonditepa
potsera chitina vanotema pambapa aibona andema pambapa panoratidza pakasvimba ndi Bison akautema ntema nda mai kandi nitsoka tonokwira hauna kuda kudzorera iwo dzorera tonokwira ku marobots edu anobva mabhazi anobva kumbara takatoita tichitomhanya chakutofamba atatoti auya sara akabatwa natanaka akagogocha atazoti akanosara chitokwira motikari takanobhadhara motikari yapresident apa anotitera tatosvika pana rimechisi ndakazoshamisa mwana machivevera choti pakanoti apapinda kanobvunduka choti kutiiachinotasaka chinokanda chidombo aitokanda dombo rechisvika chinotema maiki apo inatema maiki redombo apa ine patinotema ndakabata tumatini pana takatomhanya kunopotsera dombo rere ngona asina matombo pananomira tikokupoita sendombo nana maiki apasi alimona ndinomhanya ti iwe unatema maiki yakuonopesi iye paramba chimhanya ndokutiza vakakanoita chiramba chimhanyamhanya panonoenda nepanoperera magama uyu pandisa matai chikabva pachena nemunjani ndimanapedza mwana ngadziko ndione mukomana ndichiona mukomana ndopakabuya tanaka naye zvikugona vari mupikapo tatozatakuta ari kutokutera tisatavza totera tichasisa kuti nokefamba kuita mamotikari paye muri maiki ari pasi muri kumutarisa ndopasvika maona zipadhinzeujuwa ndomuzembo ndikunaini muzviru kumareri unoko watanga kuti taikufuna ambulensi lese kufuna ambulensi hapana kanodaira tiri pepai muona iye ndopaka panoditi ndakuita ndakubva nemotikari pane motikari vananochambira imwe moto noenda kumarobotsi chiri kune mapurisi epamarobotsi nanakuna vandadzoka kunoko ndadzoka pepai chikwa chiona chienda ndopakabva payani jo adzoka nemotikari ani ofisi vanga navo wasvika pepe ndotakaonyerachi ndopanaandaudzaasetiment akataura natanaka angasvika museki vangu vakakurenga akatinakurenga wanyoresa wanyoresa apa tichiendemo ndasi munonzwa nekumba kwavo ndozodasi nemuzvika maona nalo ndokubvaudara pepe takura kombi patonosvika pambana maiki watasvika chinzi sekuru wake navabuda dzokerachi vatoenda ikoko zvoroti shoko ranga rasvika kunokumba kare pamakasvika imimi anga ratosvika kuno pamakaona maiki adonha pasi maiki paakatemwa akaridza mhere maiki paakatemwa ini ndakutomhanya setakakugomera anamboridza mhere achinodonha atewa sedhiya madonha akaita ndakabva nodonha ane rimwe pakanopotsaadomboakadombaserere ndopakanopotsana neasina dombo pananomira saka ikafobonobva utasi kutiza umiti papo anenge ngatanogozedu akangofunga kuti pamwe atema chi angomutema munhu vaatasi vangodonhaachazosangana pamwe nechi achashayika imi zvakatora nguva yakadii kuti muzonatsochiona kuti iye zvinezvi Michaela ashaya atakamumira ndipakambochira kufona pamota dzichimbatsire pasina ambulensi pasina paisichi mapurisa azviite ndimometefuta ndakazongomhanya kuenda kumaroboti kunotsvaka mapurisa nekudzoka takangomira jo akatibudira kufona nozibadhinza ndoona muzvira hapana ndoba wakatozonotangeni vatozonotwa mupolisi anguva dzanzedzaka takambira nguva kareba tingati isusu Bison aidzinganisa mese aida kurova mese imaidzo maitike pfungwa dzake achidadora iye wanga kuchita kubatsira uyu nani namaiko vacho aimukona imimi paakasvika manga muri mukombe here kana kuti maitofamba tichitofamba patiri pavement pane masimbi paipa opposite kweline mecho mukona paakadonhera paipa tisikatofungire kuti mukomana ndese afunge pfungwe dzodzi kuti dzekutoterawo atimukona saka imomo akatosvika takaita kutovarairwa iye anenge akatotonatori motikari kuti yava nandikuita se akandibuda awo ndovamisa mota ipapo asi achibva ipapo akaenda nemota iyoyo here kana kuti mota iyi yakangomusiya ipapo nobva abva aenda mota yakamusiya ipo pakandiva mota yandazotomboonaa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  vanhu vanyatsoona motikari dzakachena
Tanaka chose ndozisatanga munosvika akutoteera mimwe chatosvika chitachi noise ndopakatanza asarana nachumbu natino ngachiteerei uyo anodadira nezirani nanamaiki nabakata mwana zvoti motikari dzavo ichibva kusvika ndofunga yavaipakutati unonokei kuti vakatosvika maiki atotase atotemwa. Sokuona kwenyu imi mungati tichiri panzvimbo iyoyo Mike dai akakurumidzirwa angadai akararama here kana kuti injari yedombo iroro yanga yakadzika zvakadzika chaizvo kuti apa pasina kuti angamuke kuona kwenyu imi? Kuona kwangu pakanosvika seutanaka vakangatobata achirikupisa chichine mwamwa waisvika ichachiriziya miri achichada ndopakatanga kuona maamburizana nacho chimataita vanhu kubata senenza ndationa neana babangu ndakutosikana ndochose chikupitati echabesoni tanaka ndaiwokuzopisache chatozozema mndakatodekuti havana pasina pasvika ofisofuzizei ndinopanengati yanga pakadireyiwa ndikusaziva kuti kudo kwamwaka ndikudireyiwawo here ndikusaziva wesusu wati ndinodiki. Michaela akakwanisa kana kutaura anything here? Pamakazochiziva kuti Michaela ashaya imimi makanzwa sei? Pamakazochiona kuti kukonfirma kuti munhu hapasisina makanzwa sei imimi semunhu wamunoshanda naye? Ndokuti mina akatotozotiudza baba wechikuru akasvika ipapo akati apa pasisina mufi wakati amupukisei ndati hapana ndopakapabviswa sheti yandakapfeka nasekuru vangu Tanaka vamupukisa kumusoro pasika ndotaimanga asvika ofisa nyora. Okay, makazobvapo ofisa vana ofisa vatopo vakuti chiendai motaurira vari kumba? Ofisa yanga iro anachionera mwake ndopati nhamba dzake dzekubekumba kotata sirikuziya sinema yake tasirikuziya achimona ndopakapaswa chienda yati hapana ngane foni mafoni achetasina kutira foni ndeziya foni ndopakabva titere pata kukwira tirinataenda kombi yakabva tochisiya pamba pana maiki papatopinda muna maiki apa mandikaona shobudo saka pamane mairo angatori mumurani pana Steven apo ndopapanzi maiki pandiwa nadhala nanyori nasikuru Paulosi. Muchibva ipapo pfungwa dzenyu dzaifungei maitaurei nekuda kweincident yangaitika pa muchiziva kuti masiya mumwe wenyu wamanga muchishanda naye arara upenyu hwatorwa atosiya mudzimai wake nevana vake vaviri maitaurirana kuti chii mukombi muchiuya kumba nezvenyaya iyoyi? Chaipatikana ndipo dzatibata paikona dzita munakwana kutozizora tisina kuona dambudziko rese anakatoti anekubata munhu akaramba kudzoreka saka zinainamba chikutibata mupleni muonaivazi ndipo ndakazokumbaubatwa maoko kona maikinegaragara plus nebabha yangu papaitotati ndopanyanya kududurwazi ndakatosunga nevhese riri imbakusvipadziro pika mapirisi aro mukadzi wadhansi ndaishandipa mapirisi aneto. Vamwe venyu vari kuti chii vamunoshanda navo parengi penyu papa maererano nekushaya kwa Super Michaela? Hazvikuwabata zvinhu zvikutorwadza mumese. Musi wechipiri vanhu vakutoziva kuti tinoziva kuti akanonoka kutorwa following day rachona akazobviswawo paipai zvichireva kuti vanhu vanolodha vakanga vachida kungonzwa vamwe vaenda vachinoona vanhu vaidzoka vachiti chii parengi? Vaizochiti hazvaita zviti maifanira kugara musango zvakanaka tembomutaurira mukomana agara aitozviita semubimbi ndoga zvinosiye ndiye pana wese muona handifanira kuwana mari inokwanana naikanzana nani uzviti pakuti chavaita ndina ndakabata kuti mari anga kuti sewabata mari kuti iyo
wane marekedza neni ndinomuudza basa angatichitaura panyaya yemari ipapa, mari yaifana kushewa mari yapanoshewa 450 pakushewa 450 uyu aitoti mike akwe $2 yatore iye vaitorape $2 namike aitora $2 saka patinachitaiwa kuna munoona mari akatoti yasara nemumwe chichisedza basa rinati rakafanana pakanonisa ipapo. Asi mazese maimboshiyana zvakanaka here? Mazese aigona kuti iye achiya mari aigona kutora yake iye uyo achidina ndiwa yamari aitichapanana naye aigona kutora mari ashubombo kana $5 aitora $4 mari yani yauyo kana kwachiri futi ndizvo zvinamwe aitoti anogona kuona kuti chini chiona ma7 achizindipakisa nini ndetonomupanda kwandiri pabuwa chivakumiginowo oya ndizvo zvautoona zviwe panoita zvinoi nde munhu angagara tingodozvichi zvinaitora ikuita. Right. Izvi zvinezvi ngatichitarisaiita pazuva rechipiri handiti rechitatu patakambouya takanzwa kuti Bison anga asati asungwa. Iye zvinezvi zvakamira sei? Hamusati makuzivawo. Ore tiri kunzwa mamwe makohwa ekuti anenge akazviendesa ega kumapurisa pane so mashoko ndatodzwaona sirwa kuti vachitodzwa nadzo dzake dzamba idzidza akazviendesa ega tawana muri pamba pana Super Michaela. Situation yakamira sei nevanhu vari kunzwisisa here kuti nyaya iyi yakatanga sei? Vepamba pana Super Michaela pana Super ndakutana mwana yatsana nyanzi tsano tsano kwatatende andinozvinzwisisa. Alright. Ava tinotenda nekukurukura nesu paSly Media TV muchitiudza exactly zvakaitika musi iwoyo wapfuura Super Michaela. Maita basa. Zita renyu rakazara rinoti? Ndinonzi Dr. Noah Wiscott. Ndogara pa23 Chikuyakuya. Funga vazhinji vanondiziva nenyaya paNational FM paRadio. Ndiri mutungamirisa ndinotobatsirana nasocial media yaye tichingopana zvekuita mumusha wemufabhusi vazhinji vanondiziva. Sekuru vaSuper Michaela makadini? Tiripo makadini baba. Takambouya kuswera nezuro zviya nezuro tichitaura nezvefuneral iyi. Iye zvinezvi pane update yamungatipa here takanangana nerufu rwaSuper Michaela iri funeral yacho kuti achavigwa rini, nyaya dzepostmortem dzapapi, uyewo pane zvamati manzwa here kubva kuvabereki vaBison kana kutiwo iyo achiri parani here kana kuti akabatwa? Ndingangoti panyaya yekuvigwa yaSuper Michaela I think zvinhu zvichiri maoko ematikiti, saka nehama dzaBison idzi aiwa vanhu vekuti takanova chivataura kuti ndozvaita mwana wenyu, saka takagara pasi tobva tavataurirawo ivo nezuro tichirata kuti tinodawo zvakati nezvakati. Funga takaunganidzana hama dzokwamai nehama dzokwababa, munongoziva zvinoita ngozi ende kuti hanzi ngozi isakutevereka umwe muchida kuti mutoita zvese zvinotodiwa ipapo. Ndokudzidzawo kwatakaitawo kwatakungoziva kuti kunoitwa uvisi vamwe tiri mabhuranda asi munhu saka takakwanisa kuenda kumba kwavo kwaenda vanhu vaityawo vachifungoti vanhu vanokwanisa kurwiswa kuti aiwa kana tatosvika panguva yakadai inguva yekutobatana, saka kune pamba patakazokwanisa kuendawo funga takataendawo nawo vakatoona kuti ingona vanhu vari kunzwisisa takovataurirawo kuti todawo zvakadai tasemoni zvakadai, saka
maonero angu andinoita ndofunga ndeyekuti postmortem matauro avanoita vanoti inenge Monday neFriday kana kuti Chipiri neFriday. Saka I think kubva paMonday kana kuti Chipiri neFriday tinenge tane zvakazara kuti mukomana uyu tinomuchengeta zvarini. Andiri pane zvamaitaurirana nekwana Bison makasununguka here kuti mutizivise kuti maitaurirana kuti chii uye zvinoenderana kuti here anofanira kuvigwa mapedzerana zvamaitaurirana izvo zvakamira sei makawirirana kuti chii? Ivo vakamboda kuti vati atinozotaura tadai kana ndasangana pakati tikati apa hatikwanisi kusangana pakati bozi hatina kwanisa kuita sei kubatsirana kuuraya. Imimi ndimi munofanira kuita zvese. Saka pari zvino ivo ndo vatakangomirira kungoti ndivo vanofanira kuita zvese. Isusu takamiraona nasekuru tichinzwa kuti zvinhu zvedu zvaita zvadai zvaita. Saka pari zvino ndo mamiro azvakaita. Kana muchiti vanofanira kuita zvese mukureva kuti mafuneral expenses kusvika mukomana avigwa, chingave chikafu, chingave nhingirikini, transport, ngave kuzovigwa kwemunhu, kofi, ndo zvaanofanira kutoita zvese. Noti kuti mukomana avigwa, even nekuviga munhu ndo vanofanira kuita zvese, because wavo ndiye akapara. Isusu takangogara takamirira ivo chete. Alright. Apa mataura zvemafuneral expenses kana kuti macosts, pane here kakutaurirana kekuripa nyaya yengozi kana kuti zvinotaurwa munhu achinge achengetwa? Takatotaura nezuro. Saka taingomirira mwana sekuru, but takangoti nshoti tikati apa munofanira kuzowa kana mombe 5 then nezvakadai kutoripa munhu. Saka vakati pavakazongosimuka ivo vakati hachiregai timbonoona timbonogarawo futi pasi todzoka pazvikare. Saka pamakusenana vasati vadzoka vasvika takangovamirira. Roti makapedza kutaura nezuro? Takapedza kutaura nezuro uri musi weSatati? Musi weSatati nguva zvekuma-past 4. Alright. Saka vakangoti zvamataura tazvinzwa. Saka panofanira kuripwa zvanana mombe, bhozi uyu supamikera haana kuberekwa ari eko. Munhu akaberekwawo ana mai, munhu akaberekwawo kwababa. Saka baba vakanga varipo kwababa, yokwamai vakanga varipo. Saka zvinozobatanidzwa zvionekwa kunze vamira sende nobvumirana kuti ari supposed kuvigwa mwana wedu. Ndo mamiriro atakaita. Aiwa, tinotenda sekuru vaSuper Michaela. Pane mamashoko here amakasiya patakambotaura paipa tichitaura nenyaya yezvekushandiswa kwezvinodhaka mumufakosi? Mashoko aya ndakataura ndichiti dai polisi ranga ratibatsira, vana vedu ava vakuvara. Saka polisi please dai vamboita get busy. Tiri kunzwa kuti vari kutenderera kubva nezuro, zvakamira sei? Aiwa, vari kushanda. Aiwa, zvimwe ndizvimwe tingashore. Vari kushanda. Even isusu tichitomwa masikadzi vakomana vanoti hanzi makasara madhara, chimwa koti hanzi makasara, but tinotoita make sure kuti 12 o'clock kana kuti 1:30 dzimasikati watokumba. Saka vanozosara vachibatwa zvavo aiwa ngavabatwa, vari kushanda. Operation yacho iri kufamba sei so far? Vari kutangira kumusoro, toti vachipinda I think vanombonoripota paMarimba police station apo, then votanga kupinda mumusha wemufakosi manje vachidai. Saka vanhu vanotozonzwa kuti komana musagare pana pari kupisa kumana, itai so polisi une. Aiwa, handotenda nepolisi. Kune vanoita zvemadrugs pane vamati manzwa dzatorwa here? Zviri kuitika ndezvekuti kune vari kunyoresa manhamba pamba panenge pachitengeswa madrugs. Saka vari kusvikwa vakomana vari kushanda. Ipapo ndo vapasandudza vakomana. Naika. Aiwa, tinotenda Dr. Mhuri yeZimbabwe ndo update yatanga tichikupai muno mufakosi patanga tichitaura naBakata kana kuti Bauwa, anova ndiye akanga aripo pakaitika bongozozo pakati paSuper Michaela pamwechete naBison. Uyewozve chimwe chandanga chida kukuzivisa nje kuti paNext Door pana
Hapana Super Michaela pane rufu ipapo ndo pamwe street mwachete zvekare patakauya paine rufu rwa Steven ndo zvekare same street pa opposite pane musikana anonzi Mishi akashaya achibva kumusangano wechechi achibva ashaya neaccident mhepo yakasumuka mufakose zvimwe zvisina akamboona. Anyway, ticharamba chikupai maupdates ezviri kuitika mufakose pano paSly Media TV. Asi nyaya mangoinzwa kuti aiwa izvezvi mapurisa ari pabasa vari kufamba usiku vachibata vanhu vanenge vachifamba vari zvikwata kuitira kuti nyaya yachona iyoyi yanetsa muno mufakose inge inotapudzwa kana kuti inge inopedzwa. Mazita ari kunyoreswa paFacebook evanhu vari kushandisa vari kutengesa madrugs acho kana kuti vanoasupply vachizoteerwawo zvekare nemapurisa. Tichazenge tichiteera kuti nyaya idzi dzinozoperera papi nekuti catch and release ndo imwe nyaya iri kunetsa muno mufakose. Inonzi Sylvester Tafumana ndiyo update yatakupai sekuru vaSuper Michaela mavanzwa vachitaurawo zvekare nyaya yekuti pari kuripwa mombe 5 pamombe ipapa vari kuti mukomana azovigwa panoda kuti kana mombe 2 dzimwe 3 dzozoteera zvadzo asi shungu yavo ndeyekuti vakamita mabills ese efuneral uye zvakana kubvisa mombe kana 2 kana 3 zvadzo zvinozoitawo kuti mukomana mweya wake ukugona kuzorora murugare. Sylvester Tafumana ndio zita simbi yebasa tiri kuno kumufakose tichamba chikupai maupdates kusvika achingezenge avigwa. Tichange tiripo zvekare paanenge achivigwa kana chizenge takwanisa kunge chiziviswa zuva rachona. Nyaya yakamirira kuvigwa iko imwe ndeyekuti haisati yaitwa postmortem saka tichazenge tichiramba chikupai maupdates. Rambai muchilike nekufollowa nekuspreada mavideos atinokupai kana mapost atinokupai pano paSly Media TV kutoti nyaya idzi dzifambe kwakasiyana siyana uye vari kunzvimbo dziri kuitwa zvemadrugs kana dziri kutengeswa supply mazita kupolice nekumasocial media platforms vanhu vabatane kuti nyaya iyi